Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezve how to calm your mind fast. Uye nzira dzinokubatsira kudzora kuwanda kwemafungiro, kudzikisa anxiety uye kudzorera rugare rwepfungwa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, pane nguva pfungwa dzinomhanya kuvhunduka pressure kana kufunga zvinhu zvakawandisisa panguva imwe chete. Unonzwa kudzungaira, kusafunga zvakanaka, mwoyo uchirova nekukurumidza uye usingagoni kuzorora. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuzorodza pfungwa nekukurumbidza. Grounding technique. Tarisa zvinhu 5 zvaunoona, 4 zvaunobata, 3 zvaunonzwa, 2 zvinonhuhwa, 1 zvinonaka. Inobvisa pfungwa kubva paanxiety, inodzosa focus uye inoderedza kuwanda kwemafungiro ipapo. Slow breathing with counted rhythm. Fema in 4 seconds. Out 6 seconds. Inodzikisa heartbeat. Inonyaradza system. Uye inokudzorera calm state nokukurumbidza. Sit still and relax your shoulders. Kusimudza maoko kana kusunga mapendekete kunoita pfungwa dzishushikane. Donhedza mapendekete, zvinyoronyoro, regedza muviri. Izvi zvinopa signal kubrain kuti all is safe, zvichiita kuti anxiety idzikire. Speak a calming phrase softly. Taura zvinyoronyoro: ndakachengeta, ndiri zvakanaka, zvinhu zvichanaka. Ichi chikumbiro chinodzikisa chaos mupfungwa uye chinopa peaceful inner environment. Redirect your thoughts to one simple action. Tanga kuita chinhu chimwe chakareruka: wiping table, walking outside, or drinking water. Action iyi inokubvisa muspiral yekufunga zvakanyanya uye inopa mental reset. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuzorodza pfungwa nekukurumbidza. Gara wakadzikama, chenjera pfungwa dzako uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, pfungwa dzako dzinogona kudzokera murunyararo chero nguva.